Guys, what name? Tujigadzirira size chako zvotodiko guys. Hapana kumira mushe guys. Tigadzirire chando size. Panze parikura yangu. Bakaipa guys, walai. Tubudise malibas. Tuenda ka guys. Ati ndingaferi nchando. Gules. My guru. Tsakafalo. Bye. Tsakafalo. Kwa matomu tatu nitakushinda kubasa kachoge ki. Sikunza kubasa. Gules, naenda kuzati bus will town in number 1 and number 1. Alright, ndakwinda imamka se. Nditenge singu? Singu tidingoni. Uzotenge daylight. Daylight 5 pounds. Ukatenge singu ukaenda kubasa 2 pounds kana 160. Then pakudzoka munogona kukwira futi 1 pound kana 2 pounds. Kwandikatenga rewiki. Rewiki ngeyacho makadawunload. Chi. Hamuna kundudza app yacho. Alright, mira nditenge red day nhasi. Tuzo download. Mukudya nguva ina 9. Ini ndoenda kubasa na 10 ndo kana kuma 10. Mudzoka kuma 9. Ha? Imidzenyi shift dzakareba imi. Ndinotaura na 1 nhasi. Mutana 1. Ndinofuna mutown. Oh. Mugona zvonitumira nikiri app yacho panikiri ngoni chinonzi chi pa WhatsApp to download. Iki handisi kusati inovhura makaitesta haisiri nyuwani. Ikavakia. Zviro zvaenderambira kia. Because yakaramba kuloka. Ndosaka ndisina kukwanisa kuloka do. Handisi yakaramba kuloka. Dai 20%. Mam chitoro taka. Yo. Ungatofunga kuti zvakaita panze apa ungatofunga kuti na? Sasa imbo try to. Ungati ndinovhara dhoo ndokudzaenda kudenga. Saka pamwe ndisina kudaka. Kupi? Mba. Makaita zvakanizo. Aiwa kana handei ndondowari ibaba nhasi handimbotona kumwe zati nemakai pane ndakaodha akamfuta paAmazon nesuro nosvika nhasi mungoita click ya1 kumusoro kadhota akakuenda apa kadhota kwenda pakanzi conti on aka right Kone ziro pane kufanira chakapinda busy kane stove kulighter stove.
takaita 1 hour 30 minutes ndozvatakaita ini first time takaita 1 hour 30 minutes tiri palive timbobaya apa but ini tinai takatambura 1 hour 30 minutes tichigwa nesto makangofona takati kubasa tiri kutepa pamwe munhu anenge asingabvumidzi kubata foni plus hatibvumidzo zvedu but munongoti sine mabhoyi mukwana tinobafana ndiyo okay okay chikilo chipadrokunas chikihod hembe dzaoma handambotarisa apa dzanga dzidzedza dzine tina tingadiketa kuti pamiten hembe dzinotina dzinozvonhu ndakadzisabadzetsa but yabhitsara inemba yenyu ndakuita bye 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 yeti mama Israeli ndapfeka iyi ndoiona ndozoitora kana ndauya gaindi dziri kuma 8 guys kuma 8 dziri kuma 8 dziri kuma 8 here's for you here's Nanti network yakuita sei ndachigadzirira size chando honai guys honai ndikati ndikafa zvangu guys kati ndifene chando hini kuri kuita kubvura munhu kudoti ngatoshayiwa chiheti chacha chinovhara kumeso kwese chongosiya zvimaziso nechimurombo ndo chiheti chandatongoshayiwa ichocho chekuti chinongosiya zvimaziso nezvimuromo otherwise ngadai ndinacho chiheti chandatopfeka ichocho chaicho kasi hanzi buy single ticket alright kwanzi number 1 anti bus number 1 totenga single ticket takwenda kubasa guys takwenda kubasa mwari wakanaka takwenda kubasa gai ndikudze secret muda ndikudze secret guys do you know kuti paupenyu hwangu kubva zvandakazvagwa kusvika ndichembere kudai guys handisati ndamboshandira munhu mozviziva kuti if first time kushandira munhu kutokomandwa pabasa kunzi taiso handisati and I've been praying about it kuti mwari submission iya apa ndipo payakudiwa kuti shane nditeramire nokuti handisati ndamboshanda guys zvekushandira munhu haro kana uchida ngotanga zuva rako zviri positive ingomuka uri positive makuseni inga uri positive handisati ndamboshandira munhu guys secret kutotanga kushanda pakambani oro pamunhu pekuti inongochipa instruction yekuti itaso ndajaira kupa instruction ndainamata guys ndakanamata nezvazvo tatosvika pabus stop I've been praying about it kuti mwari ndisazvinyadzise handidi kunyadzisai hanzi ava mai ava yangove life after yakazine zvimwe izvo newe lora asi unopenga here haisi mhosva yako fungi ukaunderstanda kalife kari kuno kuchabatsirikana lora before usati waita kunge kakumoka munhu and remember lora haisi first time yangu kuya kunoku it's not my first time kuya kunoku lora saka usazvinetsi hako but kunoku kutoti urarame uine sane uri sane malife iwaya would take advantage of you especially if you knew the English would take advantage of you. Ku-Africa nengo ya life madira Georgina kuno panapa pa life panapa ibasa rangu itori extra mari lora kana svinga zvisirega ndikubatsire because ndikuona kuti kumasure the more I do my lives the more I get paid wazvinzwa kubva nhasi ubva watoziva the more I do my life the more mari yanenge ichitopinda wazvinzwa ubva watoziva nhasi kuti kuFacebook kuno kubasa andiona ende futi kuno kuka 2 pounds ndeiye asanda ngezizwa mari kuti utoramba uine ningikiri uine sanity yako kuno kuka my life iwaya unofanira kuti sanmakana ndakasura ndika nezuro nhasi ndoswera futi ndegani manzati vati vanopinda vanopinda na 10 weya usiku ndendatovata hationani right saka guys asvika pabus stop onai tine vamwe pabus stop tine vamwe vatinavo pabus stop pana
Tinyama patina bus stop. Hi Lulu. Kunaenda kushiftika Lulu, ndakwenda kushift Lulu. Ndakwenda kushift dodi yake Lulu. Hey, wanzi mosesa nguva ini ndochesa na 5. Saka ini ndozokubata after 5. Ndochesa na 5. Nasi ndochesa na 5. Nasi ndochesa na 5. Nasi ndochesa na 5. Saka ndotongoti makuseni kwendipe usiwe esizvo naisara siwe esi ndori wanepi naisara ini ndori wanepi handisi the induction tovela ndizvozvo yes tovela yes. Thank you Lulu mwanangu. Basi rauya ndio wani kadosiwa karambira kanyatsoverenga kadosiwa mire pano wani ndiro kai city center iri ndiro wani iri ndiro zvibhutsu ndakapfeka zvimajombo guys, ndakapfeka zvimajombo zvinhu zvandakatenga muprimary, so zvinhu zvakangochipa zvakasvika kumabvuku ndikafani chando guys kuregei ndakapfeka zvimajombo. Thank you guys. Kuva nechikoro vatovhura iri pasi rakazara nechikoro ikandipesire kupinda varungu vapinda pindai varungu kuafrica tinetsika. Thank you. Andati vapindika varamba. Alright Toby, alright Dominic, alright Toby, single ticket. Don't go to single one. Okay. Takazobika after a long struggle. Aiwa life ndotokuudza izvi ndotoyandichiita kana ndapedza basa. Life ndotoyandichikuudza kuti nhasi kwakamira sei nchikupaiwo my experience. Asi ndamboshanda guys paupenyu hwangu hwese. This is the first time. Murume wangu chai nhasi anga achibvunda cheko for the best. Vafona kusensena chindabaza zvikanzi are you sure kuti muchanozvigona? Ndikati hapana chinoitwa nemunhu chisingagoniki. Zvikanzi mimi musati mamboshandira munhu achada kushandigwa kai. Ndikati don't worry ticha adjust. This is the time I'll prove you wrong. Ndatomudaro. Oh, ndachikoro nhasi. Okay. Single. Where are you going? Single. Where? Town. £2 days. £2? Yeah, please. Okay. Thank you very much. Welcome. Yeah, ticket. Okay. Number 38. There you go. Oh, thank you. Ndikari pambiraka kandonyatsokuona ndikuburukira. Ndikari pamberi papa France. Munda nda £2 ndandamupa pound guys. Was don't forget to sing the alright. Alright. Ndandamupa pound. Funichiri kumboidzidzira kama kwena nyazosabata kupata. £2 saka iro pound. Sibuneka ukasha. Learn to use, please. Thank you, Sister Melody. Alright. Alright. You'll be fine, Sister Melody. No problem. No. Remember, makadzvanya makanamata muzati maranta vamira kusi. Nadi kutenga weekly. George, I'm expecting my car anytime. I'm expecting my car anytime. Mari yakatumirwa kubva kuAfrica. Saka mota ichiri kutsvagwa. Saka ndinoespera kuti mota inouya mukoma kuti nachiri kuscouta mota plus zvemainsurance nechichichi. Saka vari busy semunhu anoenda kubasa vanotozvita kana vaita off. Saka ndigona kutenga wewiki ka iyo kubva vaya nemota mangwana noswera mangwana. What say please? Okay. Alright. Oh please can I have a ticket? Alright. Tikudzidzira zvasikana. Thank you. Kudzidza. Ndeyo muchiona Europe asingaisi vari kuAfrica kuendeyo muchiona Europe. Kwanza kunoshanda join you soon. Uyai ntombizoto haitiwandi. Tine gurupu redu remakosi ratakatovhura so remakosi akauya muno. Rakatozara gurupu redu remasouth Africa akauya kuno kune makosi. Ratozara. Gurupu redu ratozara. Ratakavhura kusina so.
Thank you, Tobin. I'm going to be fine. I hope so. The breaky goes good luck with that day. Thank you, Guspawaras. Thank you. Thank you. Pamberi masita na gogo. Masita kakwirira kudai. Kwadzimoza pamuri kuburikira andizivi asi ndichangogesa because ndifuna kutsvaga address padhuze ipapo. Ndakapatarisa musaradhi ndikaona street yacho. Saka ndikaburikira mustreet imo mandrasiki. Anzi sengu rakachipa. Ndozotenga rimwe singu kana ndodzoka. Aiwa acha ndachigadzirira size nasi. Ndwakutsva izvozvo. Acha ndachigadzirira size. Aiwa kamera isi pamafisi evanhu. Can you please slow down and repeat what you said? Okay. Uye ndichadzidza gore lino. Unzi Masaina. Last time pandakauya kuno kumasaina sinda akabhatiza. Ameno this time said kuno kwandishi. Asandaona ndakatorwa neflu chacho. Ndofunga change of weather. Ndakatorwa nepa flu chema pauro chinde yakatondrova. Saka Masaina asandaona chazoona kana flu yapera. Tiyaufa. Yeah. That's dear. That's dear no dura. Dear no dura. But kaneba utu kakuno kaneba kakanaka zvokuti. Very quiet. Kakanaka zvokuti. Number dzina kuchinja kg. Number ndidzo ndidzo. Number dzina kana mbochinja ndidzo WhatsApp. Vanhu vachembera chambondiregerera ndichiri Dume becomes to town saka titombogara pamberi tisarashike. Thank you guys, thank you. That's I think we should do in someone. Mangwana ndo pane ndachimirira zvimirira manje. Ewa, tumebanega nasi chinga ni mande. Tumebarikunda kwa rarime sapa spiteke visa nasi. Tumebarikunda visa nasi. Sapa spiteke visa nasi. Bepa George kana kakanaka zvokuti akona kana kana china kana bepa kana chi very smart akuna very smart aiwa katauni kakanaka ndakambotendera mama tauni la so far katauni is the best. Ndakambofamba mama tauni akawanda akapanda kapasa ndizuru chekuti wachana kakakuru chete. Tumebari kuya. Kuya. Kata jaira pasi takugara kudenga.
chete kana chingorara chete kusvika makuseni uya munyika yekuti unosvika uchitonhora kuti zvekumbotanga kudzidzira kutonhora kunyatsotonhora chaikuti haundorohwa zvinazvo usuku chakatondibaya zvese flu zvese azvisati anherera akana amumboitinherera amumboitinherera kaisikana ndiri kuma past 8 unofaka saka vanouya nemafoni ava vachitaridza mafoni kudai tiketi rinenge riri pafoni anti anzi kuafrica is 10 kunoko kuchiri kusaini tochinja 2 hours behind kwanza mchedzori kunodzoka check vitamins Hi, Sissy Will, how are you? Muzoya kuseri, Sissy Will. Muzoya kuseri. Ndizvane kupharmacy. Jina takakumirira kuno. Takakumirira Jina. No matter, ungosina pressure apa, pressure uzeiwaka. Uya. Uya no matter. Handiti kunotsvaga tese pandikuenda. Anditopazivi kuti ndikunda papi. Uya. I'm very paying over vachibhadhara phone. Kunai guys, kana chida kutenga data re-O2 line ndotenga kupi? Kana chida kutenga data re-O2 line ndotenga kupi guys? Where do I buy data re-O2? Ndotenga kupi? Edeline Padzand yakanda ndinachikuvengerei ndisina tomboona comment yako yesipatse uri sei Edeline sadaro shakuvenga it's a strong word. How can I hate you? I don't even know you sadaro ndisina kutongoona comment yako Edeline Padzand yawayo okay hanzi ndi download inonzi stage coach atincha download mara and in off license shops or online. Je off license, je online, better say. Any phone shop, in change some phone. Unai roti vamwe guys, mungorisa roti sekwedu, unai roti vamwe. Unai roti vamwe. Tarisa roti sekwedu nangagomba utinyarawo so tinyareyo mnai ese airini gadzikwa muzati makomeza anga chifamba kawanda ndikunasaona airini yes ndakabika richaviri I did. After 1 hour 30 minutes, we managed to switch it on. We managed to switch it on. Oh, it's a beautiful area. It's a very beautiful area. Very beautiful area. It's Murora, should you say?
tawapinda mutaundi apa sikangozvara zvemabuilding road iyoyo kaendo kwakuburikira ndiyo main road ilaini remashops ndakariona sikufa zviri sei. How are you? Good morning Beam. What? Good morning, how are you? Anzi dial 444 put instructions and pay your card. Alright. Thank you, Miriam. Uyana kana masocks wewe. Do dial quad 4. Quad 4. Makuveira. Sim contract ndio iwana sei pa O2 ipapo pa O2 ndio itaseti ndiwane sim contract. How do I do it? Tindoda sim contract iri right utona kundisira ka 1 month data akawanda kupera ku tachida kutatidzaenda nonoka zvaita mota nebhasi paberaka kudzururana kwamunoita kana muchidrive. Confidence riti zvetoela hard nematips amuri kundipa wacho ndicharasika confidence riti first time kuona dzimba dziri pasi guys, first time kuona dzimba dziri pasi dzisina kuenda mudenga. Madziona dzimba dziri pasi dzisina kuenda mudenga. Ndopedza ikena order online contract or code. Guys, zvine basa chaitidzidzire zvinezvi. Zvine basa chaizvo. Musadhura zvichinaro chaizvo. Ana chikoro mucho. Angina chipo nirawai chipo kune loneliness kune loneliness Bus. Chidokwana. Thank you.
better thank you sure. Asi masinus sisi Grace nitori ndakasveta change of weather I think saka pauro apa ndokukosora pauro apa aya asi masinus nichatozoona kuti ari kundi affect here after flu yapera izoona pauro chaimo kwanzi vaisisimeri mafura nepadheripeni pangu wandiona wandidaidzira kuti hei mirai ndimbonotosimeri mune kapeti lara irimo zakuna mabhoi kwamu mabhoi mashoma ariko asi mashoma ndoona mashoma mabhoi ariko anenge atori comfortable kubasa chatomatsvaga makurokisi waya ndotenga masisokisi akasimba akakura aya iwa ndotoenda kubasa makurokisi anenge atori comfortable stereka tenga mazikurokisi ako woti masisokisi zvaakapfeka unosikana masokisi unonye kushamba zvakanaka izvozvi ndakapfeka jombo rakasvika kusvikana 5 ndakangoripfeka chete kusvikana 5 ndangopfeka zijombo iro asi gingorosh rokubadzadza zviriko akutengesa pabikwa macrocs 9 macrocs chindomawanepikika nditengo wangu aitenge ndowangatoita mai mwana kuti kunyatsokuvika mfute kwazvo bhutsa zvitishi ndomawanepi macrocs acho ati macrocs ndo the best check online. Okay. Sebab rutin dia dah start nak buat. Office shoes online. Okay, on office shoes online. This also on Amazon. Saya just tengok macam tu. Selesai. Pasal nak nak kuya, cukup faham nak kuya after 89 days or so.
Chido. Asindarashika ile basi ndasingashiki. Ndiyo roti yacho iyo. Ndiyo roti yacho. Roti ndiyo iyo. Ndiyo roti. Mbele kwendo shaka address mbele. Roti ndiyo iyo. Gani tiri tu ndio gamboy ndio gani tu umeingia tena ndio wani obvious. Meno chidoja no ndasvika kuti what's going on. Asati ndaregister ndosha ndoregister sei ndakangoti kwaregister kwa GP. Ndoda kutoenda kwa GP kwacho but how to register asati ndakuziva. Kwa ndakangosura na maiguru 1 day kapa kumbesa patongo pesana. Shusha ndobatsirwa nani. Titi register kuna GP kwacho. Kuna GP wacho ari paseri padhuze pepa. Ndoba yachibhato chakaisitopicho chirapo ndocho bhazi robva ramira na9 kuchangana 9 ndosaka ndakurumidza anzi kudohijisa kwaGP ndinodii ndotanga ndoenda kwaGP kwacho ndikorejista. How do I do it? Guys, ndoenda kwaGP here pane ari kusendi. Thank you. Alright, mafomu ndinawo manu fitness. Ndinayo ID ndichatoenda kwanazo. Anti ID yemuno ndakapuwa ID yangu kaya DRP. Register zvobhadha kwere guys? Zvobhadha kwere zvokuregister izvi? Floss. Apa ndichadanidziwa. Tiuite kizvo kwachapinda ndo.